Lini M obuda panguva ino achikritisisa magenerals nemamilitary personnels ari kuonekwa kunzi they are being bribed panguva inoi kuti vasapote Vision 2030, vasapote zvigananda. Anouya achiarticulate nekuexplaina zvakamboitika mugore rapfuura panoonekwa kunzi majunior officers, some of them vamwe vapiwa mari, mamwe ma50, mamwe $75, and maseniors vamwe vachipiwa dzintova dzemotokari kuti vasapote aiwa zvigananda. Ndoti pasubscribe or like on the bell icon. Lini M anobuda panguva inonyora achiti junior military personnel were given $75 late last year when Comrade Bomshogeza was calling for an end to ED 2030 and Zvigananda corruption. In a desperate attempt to cushion a potential coup and stay in power, the authorities paid the military an extra $75. However, to their surprise and shock, as soon as Geza died, the money was deducted from their salaries. This left some junior military officers with payslips showing negative earnings. The talk in the military corridors is that Comrade Bomshogeza vaenda nemari yavo. In other news, the senior rankings military officers were called to the State House and were lavished with the gifts of land cruisers and $50,000 each. Pafunge, mashefu vodya rifa renyika while their juniors are suffering together with their families. Ingaite nyika here iyoyo. Nai mashefu kuhana dzenyu hadzirovi muchienda mega ku-State House kunotora magifts worth $3.5 million. Chikai Mwari munodzipwa nazvo izvi. Mashoko anouya achiexposewa naLini M anouya achitaura as a critic of the ruling party ZANU-PF, achitaura zvinhu zvaiitika kuma military barracks before Comrade Bomshogeza vatisiya and zvazoitika navo vatisiya. Panguva inoi ari kupa mawarnings kune vari kureceiva mabribes kuti amutyiwo here muchinoreceiva mabribes ari worth that much. Ngotidza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakume section medu dza funguro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.